video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri. What about the culture of smoking? Smoking yakagara iriko, chamba chakagara chiriko. Ana madzikateguru edu aitochirova gona mombe rinorohwa pano pabhinga apa usatoambo kwasvika. Gona mombe rinorohwa pabwe zvakanaka, chamba chinorohwa kwete mutoriro aiwa unoputa bharubhu chii. So it's okay for someone arikuimba dance to be doing. No, depends. Unoona kuti maputirwa azvinoitwa achona. Unoona pano ariko mazuva ano. Maputirwa anodzita mbachidzana asiriwo. Mukamuka na 6 o'clock wobva watanga kusunga ntudu, 7 o'clock ntudu, 8 o'clock ntudu, 9 o'clock ntudu. Zuva rese do. Meditation. Hapana meditation yakadaro. That's bullshit. Hakuna meditation yakadaro. Unoziva madhara edu isusu vanotochirwa chamba ichi. But paanochirwa pana hautomuoni futi. Anokunzwa pamwe makusenseni pai paida kutopinda mubhafu make unogeza upinda mushawo vharurwa chamba chake kudai sogeza kuti bobo oenda kugraft kwake. Pamwe anotozozviona usiku abva kubasa kwaina atoone mabhururu ake vari kwavanenge vachitandara vari kuongorowa kana muidzaka. Kwete kuti wakuda kutoti 2 kg dzembanji pazuva. Wakambozviona kupi zvakadai. Ndambona artist aitozviita. Ndokurasika kwacho ikoko. Ndokurasika kwacho ikoko because urikuona kuti chi ukaramba uchingodzibhema kudaro dzopedzera dzisakudhaki. Dzapedzera dzisakudhaki wakuda chinodhaka. Wakupedzera wakuenda kupi? Eka. Andinoona kuti zvayo. Because wakuda vibe charo charo ka because zvauri kuita hazvisi kunyasa kukuitira iwe. Hachichakudhaka ichi. Wangova hutsi hachichadhaka because you are overdoing it. Abuse. Drug abuse. Shandisa chamba usashandiswe nacho. Webata? Alright. Elder. Maimba like for a long time. I'm sure you've seen people come and go. What can you say about female artists in dancehall? Female artists in dancehall idambudziko. Dambudziko wangu handidi kunyepera. Kuti nditi ndina artist wandaona bora mbakaita hang in there. Shoma. Economy. Yedu yakadhakwa. Then asikana wacho manje vanozonofuririka because ukaona ukaita female artist wewe hauna mari. Vachauya kabosi colors. Ubva watitoda kuti tikuitira album yo so vachakubata nekudayo. Ubva wanokuti football. Zvatodhakwa. Ndikuona. Saka unoona kuti ma-female artist atori mudambudziko because vanhu vacho vanenge vachitoda kuvabatsira but varoda kutozvibatsira ndivo. Waona manje. Saka artist anopedzisira akungotenderera. Haachatoiti zvechiartist akutedzana nevarume ivavo. Zvatofa. So in other words, you can say it's hard to be a female artist. Zvinotoda kutoshinga. Zvinotoda kutoshinga kutoti utokunda medzo yacho unofana kuenda mberi. Iyoyo nyaya iyoyo kuti vanopedzera vaitiswa vana. Vanopedzera vaitiswa vana because munhu wacho ari kuti ari kuburitsa mari anopedzera akumunyenga. Handiri kuona. Iyewo kuti acharamba manje pamwe zvinhu zvake zvakutona kuti hazvapa dhuzi kuda kunoitika ubva anokabira. Akabira ipapo nhumbu iyaya adhambwa nemunhu uyauya
wozoona kuti pamwe pacho na artist wedu ane vana 2-3 different fathers automatically zvatomuuraya kana even brain yake because akufunga kuti vana ava vachadya kuti achamirira magitara aya kuti pamwe zvichazoita hazvichabuda andikuona artist akutofanira kutoti pamwe akutengesa this and that kuti abatanidze zvinhu zvaina zviite sei zviendeke, you know what I'm saying? Saka ndo challenge imwe ine mafemale artist manje iri mayas. Okay. Irwa later down big time. Yeah, big time. Okay. So what would you say kune mwana ane chipo ada kuimba oita sei kuti auye kuzotry talent rake kuti rionekwe? Hapana chakaipa pakuzama, but focus manje yako iwo as an artist uchiteerera zvandataura zvona zvese. You might be a girl artist, even kana kuti a male artist anditika, but you must have focus anditika on whatever it is that you want to do. And to avoid certain distractions that come along the way. Because once you entertain those tumasingi shoto yantu ya mawana. Okay. All right. I want to talk about. I know tipakao ya technology. I know technology yangereko, but kunoka Africa patakaibata. Takaibata padeni. Kubatira pamusoro chaipo. Kwakauya vaya vanonzi ma vouchers. Vakatanga kutora mangoma. Even including enyimi amakaita njalo. Vakatanga kumaisa kunana YouTube, exactly. Tisingatomboziva zviri kufamba sei. What can you say about those people? Unoona kuti vanhu vevaya matsotsi, ende matsotsi akagara ariko, hakuna nyika isina tsotsi. Hakuna nyika isina tsotsi because unenge usingazivi, unenge watorohwa pawarohwa ipapo. Wakutofanira kutogadzira from there uchiendawo kumberi. But vanhu vasingazivi kuti music dzedu dzikutorwa. Kaka. For more than 10 years, 15 years. Exactly. Vanhu vachitotengesa music yedu vachitoita mari. Vachitoita mari. So mimi sema artist makazvitambira sei because makamabva from a analog era into a digital era. Exactly. Chicha makaita kuti mukwanise kubatsirika. Unoziva wangu handidi kukunyepera. Pamwe pacho naka kana watorohwa. I don't want to lie to you. Ndisaka ndiri kuti unowa kuti ngotangira ipapo wasirwa ipapo uchiendawo kumberi. Andiona zvezvo hanzi ukadonha. Unongosumuka wodzunza dust ka. Handiti utotanga kutoita se kurwa pasi because hapana pane zvimwe zvokuti hapana zvaunokwanisa kuzviita. You know what I'm saying? Yeah. Unotongodonha wosumuka wozunza dust utanga kutorwa pasi. But can you say that these people are still here right now as we speak? Variko vanhu ivavo ende varitotsvaga futi mamwe maitiro ekuti vatoita futi vatore futi dzimwe mari dzacho idzodzo. Vachiriko nanhasi. So what can you say to those guys who are not aware ne music yako tukushute whatever uchiperforma toisa pachannel pedu? Ndokubirwa kwaenda kwatinenge tichitwa kaiko. Ndokutorohwa kwacho ikoko. Imi sema elders munoti kudina zvezvozvo. Zvinhu zvakadaro izvo zvakaipa. Vanhu vakadaro ivavaya vanoda kutosungiswa. But sema artist vanenge vachitanzi toda kuti tionekwe. Kaka but ukona kuonekwa. It's okay kana mawirirana. Nditi ka? Vanenge vatowirirana. Saka kana mawirirana ndizvozvo. Mawirirana kuti kuda kurohwa iwe unorohwa. All right. But my artists, do they understand kuti music is a lifetime thing? Chekuti it will last hundreds and hundreds of years after we are all gone. Exactly. One should understand that. Vamwe vacho na vasati vakupanzwisisa ipa. Vamwe vana varingozviitira for fun, fame. Chichi andoiziya. Ndiye kuti zita rinotenderera so mugeto. Chifamba ndiwe yakamfana wewe akapenga anodoneza muzika. Aiziya. But kuti vazoita that know-how yekuti zvinhu izvo zvezvezvi how extreme it goes, they don't have the know-how. Vandoda kutodzidziswawo. Okay. Ndoda backtrack ibe kumashure mchana.
Can you explain the difference between a manager and a promoter and a sponsor? Zvino 3 izvozvo. Manager anditika manager ndiwo unomuemploya iwewe anditika kuti aite daily runnings ako iwewe anditika ibasa rako iwewe anditika promoter nditi promoter anopinda pakuti anoorganize maybe mashows anditika kune show yakati yagadzirwa na promoter promoter ndiye ari kupamwe ndiye ari kutambirisana kuti maizora ndikukupa flat fee show ndeyake anditi muri kuenda kunoridza ku South Africa chakupa iwewe 5000 rands dzako chakupa 5000 rands yake kana chichi whatever anditi that's a promoter then a sponsor munhu kuti anouya kuti hauna mfana wangu inini andira zvandikuda kwauri but ndinongonakirwa neati yako ndwati alright ndine 3 motikari omfana wangu mota i1 ndiyo uchashandisa uchita zvinhu zvako zvauri kuita chichi ndine shop yehembe kana kuti omari yakati chiita zvauri kuita mfana wangu ndonakirwa newe. That's a sponsor. Sponsor has kutarisira anything in return. Andonzwisa. Asiyana na promoter because promoter ari pa graft. Ari kuda kuti udya newe. Pozaisa mari yake. Kuti chinhu chiitike. Andikuona. Alright. Nyaya yangu pairi ndepekuti vakomana vazhinji vari kutadza kudifferentiate those 3 things. Ndo iva ndikuvanzwisisa kuti sponsor anopedzera akunzi ndiye manager. Zvisiri izvozvo. Akutonzi aiwa. Zvisiri izvozvo. Since mari iri kubuda kuna boss ningi. Ndo kwanechi ndo vafanira kuti ndachitongomhanya ikachi chinhu chake. Boss ningi kana vari kubudisa bag. Boss ningi vanofanira kutoemploya manager. Andikunzwisisa. Boss ningi vanotoemploya manager vanototambirisa mari. Achiita ma daily runnings echi artist waibata midzi yacho. Do you really think we have artists in Zimbabwe, like proper artists? Tinavo vanoti handinavo vantotoona kuti afana vachi vari kuziva zvinhu zvavo maartist. So what are the rest? Vamwe vacho namapapets aya bababoy vamwe vafana vesa aiwa havana kupererwa zvanachataura pekutanga zvaizvo kuti unoona kuti hakuna mabasa saka munhu akangogona kubananidza tumalyrics twake so vanhu vakanakirwa chete akutozviti ndato artist ngoemboni in key nongotongoisawo tumarhymes chakuti zvakutoendeka atozvipazita ato artist saka apakaipa. Okay. Let's talk about touring. Have you toured in your career, like, and where? Well, yeah, ndakambotenderera. I've been kwese kuna Namibia, Botswana, Mozambique, Malawi, South Africa. Yeah, I've been as far as France. At one time na Andy Brown wangu. Yeah. Ndakambotenderera. The reason why I asked about touring, were you singing for Zimbabweans or were you singing for people from origin? I wouldn't want to lie to you, Shamar. From all over the world. Americans, Germans, Koreans. Music yataidzana and Brown yaito attract foreigners more than Zimbabweans. Yeah. Wow. Zimdancehall stories. Ekuratidza ma true stories. Watu wakadhisa chikwata muvengi wangu. You go die broke. Zvinotangira mughetto. Hakuna kumwe kunotangira madhiri. Zvinotangira mughetto. Kana slang, kana fame, kana mangoma anotangira mughetto. Hakuna kumwe kunotangira madhiri. Zvinotangira mughetto. Kana slang, kana fame, kana mangoma. One video man arikupinda mumaghetto vabuditsa mazinyaya ari lit. 2 mabhebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit. 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh. 4 haizi pressure my G.